vakuru vechechi ino vainge vakabata zvitsvimbo Afrika yedu. Iyeyu Pauro Mwazha weAfrica ndiye akadzi namuprofiti dheni wenyika yeEngland muchamuona. Akapupurirwa nezvake namuprofiti Gareth wenyika dzeEthiopia. Akapupurirwa namuprofiti Nepe wenyika dzeArmenia. Ndiye Pauro Mwazha weAfrica akataura achiti chechi rino muno muZimbabwe kana rakura richasvika 3 million. Muno muZimbabwe. Afrika yedu. Saka mtora zvezvi kana ndikafamba paipa ndichidedzera imu 129 ndikasvika pana bishopu Teta, bishopu yangu inobva yakubuda utsinye. Saka zvakanzi muchaiswa mumatoro munoda kwezita rangu. Vachakuroema kunge vachigurwa nekuda kwezita rangu. Chechi iyi yakaoma iyi. Ini ndakanga ndisingamuzivi Pauro Mwazha weAfrica nezvaidhivani varangeni. Ndakanga ndisingamuziva. Vakanga ndisingamuziva.